Kaziwai vagere pachishani, kaziwai vejira jena, kaziwai vana vemangwanani, kaziwai vanodiwa nehwai kudenga. Neniwo tinotenda pasi pano uku izwire vakatumwa rakati dare rake mambo Jakobho richatandira pasi rose kufamba kwebhetlehema reumambo. Vanhu vachifunda Ishe Jakobho vari kufunda Bhetlehema. Sekera izwiri rakati bhini wini dhaiza guguzhani dhaiza Jakobho watandira pasi rose. Saka uku kufamba kwedare rake mambo Jakobho rakanzi rinofamba netafura yaMozisi mambo. Uku kutiwa kwetsinga inonzi Abrahama mutsinga dzeropa revatendi. Iyi ndiyo setsinga yakatandavara ichibva mugungwa rinonzi Gabriel, yakauya ichisvipa ropa remurumbwana. Zvakanzi vanhu vanoenda matare mukunge vaine ropa rake Jesu. Saka vanhu vachifunda Ishe Jesu pasi pano vari kufunda sabata ravo. Saka kana tichitaura Friday tiri kutaura kuyera kwake mambo Jesu. Saka uyu Gabriel chii pasi pano? Gabriel ndiye muprovisenzi mukuru. Zvakanzi ngoni dzose dzinodzika pasi pano dzinodzika dzakaguta izwi renzira rinonzi Gabriel. Iri ndiro seizwi rakamiminwa kubva muvanomwe. Iri ndiro seizwi rinotaura richiti ndini Jakobho, rinotaura richiti ndini Mozisi, rinotaura richiti ndini Isaya, rinotaura richiti ndini mabwe adziasi mabhi, rinenge richiti kudiniko, rinenge richiti ndini Jakobho. Saka iri ndiro seizwi rakavapo pacreations baba achisika, baba achiti glorious day ngapava nenyika. Ndiro seizwi raimhanya nenyika yose rinoumba nyika yanzina baba iumbwe. Ndiro seizwi rakadadwa naro namambo Enoki pamhiri wakati kudiniko, wakati ndinovimba nembiya yemvura inonzi Uri. Wakanga wakapakatira ngoma yechiprofiti yakanzi namambo Daniel Greza Abondaispad, zvaitaura kunhongwa nekudonongozwa kwemapfupa akanamata achirongedzwa achiiswa kuEndro region, vanenge vachiiswa muushe hunoera pasi. Saka tiri kuti kudiniko? Saka tiri kuti mukunge vanhu vofunda nhau yekunamata kuti vaende matare, vanenge vakagutira izwi rinonzi Jakobho. Saka Jakobho ndiro sedare pasi pano. Uyu Jakobho agone kuva dare mukunge asina Abrahama, Isaka naYakobo. Saka ndiri kuti kudiniko pasi pano? Ndiri kuti mukunge vanhu vakagara padare, vana baba vakaringe madoki, vana mai vakaringe mabude nezuva. Chiri pakati pavo izambara. Muzambara ndo mune hwai Isaka. Saka Isaka uyu chii pasi pano? Isaka ndo setsananguro. Vanhu vakanzi vanonamata vari mutsananguro, vanonamata vari mupege vakatumwa. Izwi ramambo rakati vanhu vakaenda kuseri kwetsananguro ivavo vabuda mutsika yekunamata. Mambo akati pakati penhau yekunamata isu hatina chedu, saka tiri vakumbiri. Takanzi chedu kupfugama mabvi nezviporo tichikanda nheketo kumatare. Tinenge tichitsvaga ndoo yehwai Isaka yakanzi inotsvagwa murupfugamo. Saka ndiri kuti kudiniko pasi pano? Ndiri kuti uyu mambo anoera zita rake rakafanirwa kunzi rinamatwe. Uyu mambo anoera zita rake rakafanirwa kunzi rirumbizwe. Mukunge vanhu vagere muzvido